munotaka muchinzwanana na manager. Nyarara izvenyu Maloti. Inini ndoda kutaura nezvagora namadede because ndovaziva mureal life and ende inini zvandiri kutaura ndiri kungotaura chokwadi because madede ndomufariri. Gora aishanda kuairport and ndobva aziyana namadedido through mumwe mukomana anonzi Banana. Ndobva atanga kufamba navo naFela Youth achivaperekedza kumastudio neni. Ndobva azopedzisira aregedza basa rake. Ati madede paakatanga kubhukwa Gora ndiye anga ari manager ndiye ega anga ane foni. Madede hanyatsogona kunyatsoshandisa foni but instead kuti amudzidzise ndiye ega aingoita foni achingoshandisa achiposta page. So Gora aone kuti munhu anga asinganyatsoziva zvemusic aichaja mari dzishoma for my shows. You know paunotanga kubhukwa unenge uchifunga kuti mari yakawanda. Saka vakazopedzera vakutadza kuenda kumashows nei vabva vazoita katuma conflict. Gora bvatora mapage but Gora ane utsinye because akutoitira madede utsinye pakuti pavaishafamba vese vaingodya mari zvakafanana ende iye ndiye angatori in charge but munhu ari kungotorera munhu advantage but Gora munhu asitorina basa. Nditengerei 3 mabhodhoro ndinomutorera mapage because chero kwaanogara totokuziva. Malodi watongomhanya kana mangwana. Aiwa because it's bad. Zvakafanana ulengende atingachagone kushandisa foni but unongoziva zvezve kuti munhu anenge asingazvikoshesi but unofanira kutodzidzisa aingozviita iye kuitira kuti kana Instagram changu takainzisa dai pasina shashu ndaenda kageza pandagara I think Gora kusatomudzidzisa yange iri way yekuda kutotsvaga chinhu chaanokwanisa kuramba akarembera akabatira pabasa. Zvokuti dai akatodzidzisa kudhara pamwe dai basa rakatopera kudhara. Ndo mafungiro angu. But muri kuona kuti zvakafanana neni handiti ndototanga kuzviti manager wangende. I can still be part of the movement ndisi manager. Gora munhu kuti aikwanisa kungoramba ari mumovement vachitongofamba vese vachienda kwese pana manager futi but iye munhu aitya kuti pakapinda manager aiwa unoziva Maloti munhu anoda kugara abata value panzvimbo, anoda kugara abata position of value.